Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tadzoka zvakare munzvimbo yekwaMutoko kuyaka kwatakakuburitsirayi dzimba dzichitsva ichinzi ingozi. Naizvozvo ka vakaenda kudare raMambo Mutoko kunotaura ka kuti mambo ndozvapinda mumusha wedu. Nhasi uno tiri padare raChief Mutoko. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Sezvamunoziva imi ka tiri padare revaera Shumba. Nhasi ndasiya kaMandlovu Tadiwa kutama haapo, ndatora kavaera Shumba kakuti dare racho riva complete. Tinokukwazisai ka Masivanda. Unjani Shumba, ngiyalibingelela muli yeZimbabwe. Namhla sihlangene lapha eMthoko sikhuluma ngendaba lana kade silitshela ngayo eyezindlu ezitshayo. Namhla ke bekuhlangene edale kuzame ukuthi kubuye lesixazululo sendaba naliyana. Elami ibizo nguTriza Ray Sibanda, uMavodlozi, uMaqhoba, uMadzilankatha oziqajayo. Hanzvadzi aiwa, zvinofadza chose Masivanda. Ndo nhau yatinayo ka muzuva ranhasi, saka regai tipinde munhau yedu. Senguva dzese, mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndiri kutaura kuti mumusha mangu muna vana vangu ari kumarana marana. Ona ari kusvikewa ari kuti B akandikanganisa, akandiita kuti ndibate ngozi. Ndakadaidzwa ndikaenda mumusha macho, ndikaenda kuona zveshuwa shuwa pano mwana ari kukarara, ari kubatwa nengozi iyo. Ndakapfuura nomuno maachangamira, ndikaenda kunonzi kuseri kwaJamao, chidakedza kuda kuonesa kuti zviri kutaura zvino chokwadi here. Takasvikayo tikaona zvino chokwadi rakadaro, takatinako. Saka nokudaro da kuona kuti mutare matare mangu mugarikane, mugadzikadzi, muite musha wakanaka, uite vana vanoudzika. Kana vakaita wabata bata wadzoreke waita vana, saka tava kuda kuenzanidzwa muno. Kwira muchiru changamire. Manje chii chanetsa kuti muzouye muno? Chanetsa ndechekuti icho uyo ari kukarara uyu siku nosikati ari kujaba, tasiya kuziva kuti zviri kubvepiko. Zvino chokwadi chere zvaari kutaura zvokuti nini kuti ndihwari kudari zvakabva kuna B, ndo zvanetsa. Zvakanaka. B aripi? Ndiri pano. Uzvida zvekutaura bambo wake izvi. Ndikuzvidzwa mambo. Pai pano mudzimu uri kubata uchitaura zita rako. Munodaira muchiumbira mazano. Shuwa. Mukati. Kwai pano mudzimu uri kubata uchitaura zita rako. Bambo wako wati kana pane zvauri kuziva mwanangu, taura muno mudare muno, toga tozvigadzirisa kuti tigare zvakanaka. Chokwadi. Ini hangu mambo, kutaura chokwadi pamberi penyu. Ini hangu handina chandinoziva. Manje munoziva dare rino izvo rino riya, munhu anozvichenesa pachani pachake. Makadari muna bambo wenyu, chinobvumira kuti Motekera moenda kooniwa munochenesa pano haticheneswa vanhu ba mocheneswa iko moenda kana kuri kun'anga kana kuri kwaprofiti moenda kobatwa pamwe heno vari pakati pavari kubatiwa vanokushereketwa anenge akashereketa mboya mutitaura kuti atazofamba kwanzi ndingana iwe unenedzerwa we pamwe hauna zvakaitika mudare muno wakauya nomumwe murume wachiti aiwa uyana ndeyoune asi izvo wakazofamba wakazobata mumwe icho tinokumbira mudare muno endai makabatana pasina anopopotana pasina anodzimwe pfungwa muno pfungwa ibodzi motekerai kana mukaenda piko munosvika kana kwana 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 kwaheno iko munenge mafunga tozonzwa kuti ndiyani mambava warendi wedu wari kuti hanzi hapana unatsa kujeka hanzi mati ari kuti kudii ari kukarara achiti kudii Izvi airevazvo zvinoreketwa pamusoro idare washamba mutenzi tikangoti kutaurawo muchidiwa makararire ari kuita munhu shuwa uyu ari kuti inini ndinonzi mandi ndinobva kuchipinge kuti ndiuye mumusha menyu muno ndanga ndiri girlfriend rab nab takadanana umwe musi akanditi hande tofara hamene kwaakataura kusaidi kugomuro kwamapereko uko tasvika iko tiri mukati mokufara ndakaona kwabuda wakomana wairi b akaratidza kukanuka nokuvhunduka nazvo akanditiza wakomana vayo vakasvika wakaita sei wakandibata wakandiponda Waponda kuda ndipo wakadaidzira kuti B chiuya uiche upedzise chi ucheke munhu wako isusu basa rawatituma taita sei tapedza wachibva wabva paye wadzika hawo wachifara wachimwa madrinks angu awo awanga wanawo asi inini ndiri kukumbirawo kuti umasawa ndikuda kuigwawo zvakanaka pandiri ndiri kupindiwa nomhepo ndiri kurohwa nezuva mvura iri kundinaya ndikuda kuti ndinoiswawo kumusha kwangu Ndivigewo zvakanaka. Ndingangoti muchidimbu ndo mataurire ari kuita mhepo ivapedza. Zvino zvinonzwika nekuti isi moziva mambo anotonga akafa, mambo anotonga agere. Zvino zvataurwa neakafa isu tinozvidaira kuti kana zviripo chiendai muzove maano chokwadi kuti ichokwadi chakaitika here ngekuti kuno mhepo dzo akafa dzinobata zvipi mumapamza ipo tataura kana mateikwidza kuno mamambo hakuna achaenda kumusha kwake Tienda kumusha kwenyu motoenda mapedza ma matoya noripoti yokuti taona zvakati. Ndakukazoenda kumba uyo achaenda kwake uyo achaenda kwakai uyo achaenda kwakai zvosazozikanwa zvafamba sei muri ipapa matoa abatwa pano kuti toona kuti nhau iyi yakafamba sei. Enda ndikuti yes kufamba ndiro tinofamba tese awangu ataura zvakanaka kuti mhepo yange yati eh, ndakasviwa pandiri pacho pari kuita se ndiri kupisiwa ndiri ngaibva yangu voti ngaitungamirire tiende ipapo inongedzere akajeka futi izvozvo a ah, ndiri panapa handiti satenderere tendere Ndozvandanga ndichifungawo kuda kuti nditaure kuti mhepo kana iri kutaura kuti ndakaurayiwa ndiri mujinga regomo mandakaenda ndakofara jinga regomo racho nderipi mhepo iyoyo madii maibvunza kuti titungamirire pawakandigai kuti tienokuenda kunokuchengetedza kumusha kwako akuudzai agona kutaura kumusha kwake kako kuti anobva kuchipinga handiti saka haakundikani bakukutaurirai paari zuva ranhasi titungamirire tiende pauri nokuti mimi maunzwa kuti mhuri yekwamasava tikuda kuti muine kondichengetedza handiti zvekufamba zvekutowana baba izvi dai tiri kuti tiri kutsvaga kuti zvakaitwa nani ari kutaura ndi b chititaurira pauri tiende newe tinotora marangwanda ako tikuendese kumusha. Ari mafungiro angu ndio zvandanga ndichifunga kuti mweya iwoyo kana, wa, kana uchikwanisa kudaidzirika udaidzei ukutungamirirei pakararama rangwanda uchibva azokutungamirirai kuenda kumusha kuchipinge ndio mafungiro angu. Asi munhu kana achitaura ari mufi hationi kunge anonyanya kutaura zviri kunze kwomurawo. Kana zviri zvokuti iwewe shamwari wakazviita, eh, hama dzako dzichida kukubatsiridzawo kuti zvakakanganisika, iwewe uchida kunge unopikisa nazvo, kupikisana nazvo, uriwe wakazviita, zvikaze mukazofamba manje muchizvibata zvinenge zviri izvozvo, unopaonawo sei iwewe? Pane munhu achazoita munhu akanaka here kwauri iwewe? Inini handisi kupokana nemashoko enyu zvese, inini ndiri kubvuma zvamuda kuti tiite nezvekutaura mhepo zvese, ndinobvuma zvese. Ende ndati chanjanaka ndechekuti sisi mhepo iri kutaura yekuti ndiri pakati, aiwa nhasi uno handi handiti ei ndiri apa vanhu vese bva vajekera bva vanatsoona kuti ai chokwadi. Ameno pamusoro pamusoro imambo ndanzwa muchinzi ndimi bhiyo wacho imimi zita ratauhero makamboshandiwa here kana makambodanana here nomusikana iye? Ah, kwete. Oh. Kana musina zvenyu asi zvataurwa nababa avo zvinhu zvinozorodza dzinza kana kuti inharaunda kuti irambe ino rugare norunyararo kubvuma kana dai iri ngozi yasvika yakabuda pachena yoripiwa zvodekara. Zvino imimi makatanga nokumboramba makazviita kana zviri zvechokwadi zvakaitika. Ah, mene imimi mapanda kuti hanzi aitaura zvakati zvakati akati aripi ndozvandada Eh, akati aripi kwati ndiri kutonhoriwa ndiri kutsva akati ari kutsva ari kupi? Iye ari kuti hanzi ndakakandwa mubako. Bako riro kupi? Hameno gomo raari kutaura hanzi kusaidi kwaMapereke kuri kusaidi Mutoko Sende. Saka zvataurika ka zvokuti makati titungamirire tiende dai dai mhepo dziri kutaura dziri apa titungamirire tiende mutungamiri akakosvika ndizvo zviri kutaura. Pamusoro dzimwe nguva dzinenge dziri mhepo dzezvikwambo zvemumusha zvinenge zvichinongedzera munhu. Kana imi manga mune zano rokufamba muchitanga maonesana kuti zvishuwa pamwe ari kupomiwa zvasirizvo zvinenge zvakanaka. Dzimwe nguva chikwambo chinenge chichifamba chichiti ndakati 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 asiririye. Saka kufamba kwakanaka kuti mutange macheniwa musati maita sei maenda musati matsvaga zvese because mhepo dzinouya dzakasiyana siyana dzichinyeba. Saka ini handiri kuti hangu kuna sekuru regai kutyaba imimi tangai machenurwa kwacho zvozooneka because mhepo idzi dzimwe nguva inokukwidzai gomo risiro mukaswera muchiparira mahara. Mukaenda pana chiremba akati aiwa imhepo dzekumusha kwenyu dzekare kare dzimwe nguva munoswera matoyana. Baba wenyu waita zvakanaka ava, tinowatenda chaizvo. Hawana kuramba zvamuri zviri kunetsa imomo, ende waita chokwadi chokuti tiri kuda kuzviendesawo padare pane vazhinji kuti tiyananiswe. Kudai vari vamwe vanondoti iwewe ndiwe wakapara mhosva dzako, uri kuda kuti tiitei? Woda wotaramuka zvako. Zvino hama dzako kana dzakakuunganira so uriwe wakaita uchizviramba futi, ah, shamwari upenyu huchakunetsa. Inini wangu changamire ungangoita mubvunzo kuti pane munhu akataura mashoko ataurwa nababa avo kuti pane munhu akataura ari kuti zvakati munhu yaari maybe ndaita kutadza kubata zvana handi pane munhu ari kutaura aripi munhu wacho aripi? Right, imimi zvamunoita toranai nemunhu iyeyo handiti ka advice yamapiwa muno muchasasiyana nemunhu upi futi iyeyo handiti ka nokuti ndiye achakupai jeko nechimimino munhu iyeyo because zvinhu zviri kutaurika nemunhu nemhepo yamusiri kudini musiri kunzwisisa muchasvika pakonektana muchinzwisa zvinhu zviri kutaurwa izvi. Ndiye hanzi haasi kudya. Endai mutore munhuyo zvapedzwa nhasi kwete kuswera vachitaura zvinhu ngazviperi. Kana zviripo kana zvisipo ngazvipere nhasi. Torai munhu wenyu auye tofamba tese nhasi. Ini ndinoda kubatsira mukomana. Chokwadi chinoponesa munin'ina asi nyadzi dzinouraya. Ukanyara zvinhu izvi zvinopedza dzinza izvi. Asi chokwadi chakangonaka kuti ukabvuma unopona. Tingarambe hedu tiri pano uchinzvenga zvimwe zvacho zvinogona kuitika muupenyu. Vanhu vari kurarama upenyu hwakangooma asi kubvuma kunoponesa chakaipa chinouraya. Mambo wataura kaa kuti kana yatotanga kudai soka haichatomira. Hanzi murobva pano maita sei? Mazvipedza. Endai mumutore iye. Endai motore vamwe vanosara pano. Koyoyo B makamboita mahekwe here mhepo dzichitaurawo uyo uripo kana kuti hausati wamboita mahekwe naye? Ungoitawo zvokunzwa. Ungoita kungonzwa. Inini ndakamuona. Makamuona ka? Yes, achitaura. Ndobva ndati pane vanhu. Ndikati inini kuti vanhu vese vanatsogutsikana kuti shuwa ndini ndakauraya. Ita chiitiko chekuti vanhu vese vabhilivha kuti shuwa inini ndindaita sei kuti ndakura ndimonye nezuva ari pano pamba mapurisa pamba neye zvikanzi a handizozvikwanisa because zvakaita sei vanditsipika. Pa kana mauya kudare kwamambo kuno hwara ratotaurika rofutika rinobva pasi pachiwanhu chedu riripo rokutsipika rakutodzoka futi zvataura zvamambo zviye zvonzi mufambai mutsipinure handiti saka hatipokane nazvo pakana akatoti wakanditsipika pachiwanhu chedu ndo rinonodzoka futi zvataura namambo zviye zvonzi chifambai handiti asi zvataura nababa avo zokutaura vaakita mambo vaudomutorai auya apa tidonzwewo handiti asi nini chandinofunga e, kuti kana ma zvichiitika e, ngazvingoitike baba zviri murudo nekuti mumwe munhu areke kuzopara mhosva e, ari mukati muri mukati mukugadzisa nyaya iyi nekuti uyu achabva azohaka kana kuti mumwe achabva azohaka kutoti bhiwa bva wazodai handiti baba mauya kudare kwamambo muno chinangwa chokuti inini nda kuti dzinza rangu rigare zvakaita sei zvakanaka saka matama emataura iyayo ngaaramba ari matama akaita sei akanaka anobatsiridza endo isu tatoona kuti imimi muri baba taona ubaba hwenyu pamusoro echangami zvitiri kubva kurushinga kune nhau yakafanana naiyoyi asi chinoitika kumhepo ndechekuti kana ikataura ndakapondwa chainokwanisa kuita kukudirectai payakaponderwa asi kana mutumbi wakazobviswa ukaiswa uko haichakwanise kuenda ikoko inoziva kugumira pakaitikira chiitiko e, tinoona pane makomredzi akafira mumasango aya ndo imwe nhau futi inoitika mhepo padzinobata dzichitaura ndakafa so ndikadai so ndikaperera apa Ndingape muenzaniso wevamwe eh, vakapondwa kudaro vakasviko infact akafa munguva yehondo ka nzvimbo yaakafira ndoyaaikapedzisira kuyeuka mabhiridha aigadzirawo zvidhina vaya vaibhaka zvidhina vakaona mabhonzo emunhu ndobva vaatakura chibvumirano chemuvillage kuti ah, handi tinoaviga zvakanaka vaanoiswa mubako Saka mhepo yakazobata iye zvino izvi zvakaitika 3 years ago. Mhepo yobata iye zvino izvi ikauya ikasvikoti apa. Mabhiridha I mean vagari vemo ndovakaita aiwa zvechokwadi apa mapfupa takaita sei? Takafukunura. Takafukunura takazoaendesa uku asi mhepo haina kukwanisa kubata uku. Zvichireva kuti uyu kana akapondwa achakunangisai paakaponderwa asi hamusi kunomuwana. Sorry ndikupindirewe. Apa apa handiri mazwi apa iri kuti ndiri fresh. Handiri manatsonzwisa. Ehe apa iri kuti ndiri fresh. Saka toda kuti tiende tese. Ah ah. Wa wa. Alright, ah, alright. Ah, ndamzwisa. Warata paunza B. B nyaya iri mutu munhu akapondwa ka. Kana achiti ndiri fresh ka. Eh ipaaripo mumwe munhu ka. Anokwanisa kutadza ku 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 eh, kusara nyama ichibva mabhonzo achi anokwanisa munokwanisa kutomuona nonyama yake handiti da kukupa muenzaniso kuarea kondinogara inini pano mumwe munhu akanetsa after 30, 30, 30, 35 years achindida kufukunyiwa ndakuendesa kumusha kwangu handitika akafukunwa murume akavigwa nguva yehondo akavigwa ano bhutsu ano wachi handitika nhope yake yakafukunwa ichingondo yakaita zvayakaitiwa bhutsu dzono nehembe zvakaondiwa zvakaita zvakaitiwa ah, ende ndikufara ndikuzvitaura izvika kwaakaenda kotovigiwa kwachoka vamwe vanhu vacho vari pano saka kana achiti ndiri fresh ka haasi kutaura izvo kuti eh, uda kutomuona izvozvi kana mokwanisa kana kutomuona kana akanhingira zvake mokwanisa kutomuona kana ropa munokwanisa kutoriona because anoshungu fresh kutotaurwa iyoyo ka eh, zviri kutaurwa nauwepo paakazoita kuiswa ipapo mukamufukuna motomuona ari akaita zvakaita asi ndabata shona chete yatawana mandoya kuti pakapedzisa kuitikira chiitika apa ndipo mungwanisa kusvika apa handiti tobva tadzoka futi wararo kuti kutsipika riye nobva rabuda futi papi saka zvatowana mambo tendai mumutore atungamirire otinda apa apa handiti imi mofamba henyu muchinhingira kwese kana makufamba kutsvaka manje makaenda kuna nhingi nokuna nhingi nokuna nhingi makutsvaka pano munhuyo makutsvaka kuti shuwa haisiri munhu akauraya neyo here kana kuti munhu achikwambo chatawana babawo handiti ushini wazara ka muchafamba mega ba henyu hamurowane batiripo tinemi kusvika dzapera kana anorova munhu kana kutuka munhu ba vanofanira kutokumbira kadarira kuna mambo kuti mambo wati kana vachiwapa munhu kana vasingawape munhu kana vatouya tatoapo ndatenda dare ravo dare ravo harina mhike vanoda kuti vacheneswe baba wenyu ndiwo tanyanya kutenda chikumbiro changu chekuti eh, kana takufamba ka kuno mudhuze munomu ah, mazara ndikumbira kuti tikatangira kana munana murewa achienda mberi kana kuti kunana kutwa zvichiita se zvazvinoita masawa manje munomu imimi hamusi ndi matangwa ba manje vanhu vese vari kuitirwa izvo handisi kuzvidisclosa zvangu ndiri kunzwa zviri kutaurwa manzwiro anoita sei anosiyana but imimi hamupe dare maconditions okuti da kutangira uku inini ndiri kuti pari kutangiwa pari kutangiwa chokwadi chinofuda chiri chii chete chokwadi zvataurwa pese pano nevanhu vari panapa wanenge waprofiti kana vanhu vanga vari kumasawari vanga waripo vanotaura chokwadi kuti takanzi zvikwambo zvo zvakataurwa pamusoro peizvo hazvina kutaurwa here kunzi mhepo yengozi iyi yakatobatana nezvikwambo zviri papi futi hapana kutotaurwa nemazita evanhu here ipapo saka haikona kumhanya kudenga kuliko musamhanye kudenga kuliko hakuna umbobuda b ega pakazotobuda nowamwe mazvinzwa yakowo yakazvimirira ichitaurwawo isati akuibvuma ukanzwa vhidhiyo yangu yaitoti mm pano tiri kuda kutoziva kuti mhepo iri kutaura ndiyo here kana kuti chii dhimoni ndiro rakaprofita jesu kuti ndakuziva ndiwe mwana wakomana wadhavhidhi sei kuya kondiparadza nguva isati yakwana but ranga redhimoni saka kana madhimoni anoprofita kudarika munhu anomweya right saka zviri kuprofita iye hatinei nazvo ari kuprofita nomweya wekumawirira kana kuti upi ndiwo tinoda kuziva uyo yes right hanzi pari kutsvagwa munhu anoenda kumasawa ari neutral anotora musikana kana muchiti ari neutral munoreve shumba not asiri interested party asiri muuniversal set asiri womhuri tiri mudare kutsinhira manzwi aya kutsinhira manzwi aya pamakuenda inzwai inzwai tikubatsirana hedu mudare rino pamuri kusimuka kubva pano kuenda ikoko ndapota itai zvinhu zvinoratidza kuti munowirirana naye mupanzwa zvinotaura anonzwisisa anonzwisisa munhu iyeyo handiti ka and munoziva kana munhu achisvikirwa itai zvinhu zvinoita kuti kana muchiona munhu ari kusvikirwa mubatei nenzira idzodzo mazvita. Andiyo nhau yatakupaika mhuri yeZimbabwe. E, Mambo Mutoko vati aiwa zvekuti nditaure kana kutonga nhau iye wacho ari kubudirwa wacho asipo hazvibude. Ngaiuye kamhepo yacho padare titaure nayo tinzwe zvairi kuda. Kana tadaro tinenge taakuziva ka pekutangira. Yiyo-ke le indaba esiliphathele yona muli yeZimbabwe. Uchifu yena uthi yena indaba le angeke eyixazulule yena umniniyo engekho. Ngakho-ke kumele simmelele umniniyo ebuye edale khona sizambona ukuthi le moya efika kuye isitsho ukuthi abantu laba bambulala kuhamba kanjani. Ngakho somele simmelele sibone ukuthi kahle kahle kuhamba kanjani. Saka ngatisanganei eh, pachirongwa chinotevera. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Elami ibizo nguTrizarey Sibanda, uMavodloza wenu, uMaqhobo, uMazilankatha ozigqajayo. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.